Indon Simon Yon AK baba va ino mutambo weFidelis wamunoziva chokwadi uye wakaita mukurumbirana naSiyoyo ini ndinda ndiri baba va ino wacho ndinda ndiri murume waSiyoyo wekubasa so Fidelis aifana kuperera part 5 okay then vanhu ndobva vaita inonzi demand kuti Fidelis mauri pedzerei ifirimu redu ngaridzoke musystem then director ndobva vagara pasi. Alright, makasangana sei na mukoma Stephen Musowe? Alright, zvakaitika ndezvekudai so pane pakabuda Fidelis 1 ndobva ndaona semunhu aifarira mitambo semunhu ari mazviri ndakabva ndaona drama richi pascreen ikabva ndati izvi zvinizvi ndo zvangu uye ndo vanhu vangu vekushanda navo so I to approach him right nezviriko mazuva ano nharembozha ndabva ndati no pamusoro ini ngataurawo anonzi Stephen Musowe chichi bhosi ndaiona pascreen kapachibuda ndizvozvo zvokuvanza ndovanzire gentleman ndivanze Fidelis yapo pamascreens yakadzoka izvezvi yaane maepisodes yakatotanga yakunzi Fidelis Reloaded yaane maepisodes anokwana kuita 11 so pasocial media itoripo. Alright, izvezvi kumusowe Platinum Films itoripo izvezvi ungangoenda paYouTube paInstagram pachichi pese pamaTikTok nepaFacebook musowe Platinum Films Fidelis Reloaded yatovapo uye mukationa mumastreets umu tisina zvimwe zvatinazvo zvikwanisiro makatikunda pane zvimwe iwo haisi mhosva, it's a matter of time. Saka tisapotei takadaro masangana neni mustreet ndakadaro musataura kuti wapera wazodi and stuff izvozvo zvinouraya spirit boss chipo chakaiswa naMwari munyika but mukana unenge usati wasvika kuti usimudzirwe saka munhu yamusamu underrated. Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi ya DJT1 tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mu matunhu atigere pamwe chete neyakatikomberedza. So chirongwa chedu chiri kuramba chichipfurira mberi tichimbopinda tichida kumbonzwa kuti ko ma legend edu aizvikwanisa sei panyaya dzemitambo yemadrama pamwe chete nemamovie. So nhasi ndaitirwa nyasha ndofunga mukaona murume wandakagara naye panapa nhasi ruzhinji rweZimbabwe vanoziva kuti aiwa ndo shasha dzemitambo yemadrama. Saka so handisi kuda kuti nditaure inini zita rawo kuti munhu wandakagara naye panapa ndiani, saka ndoda kuti wakumhoresei wobva wataura kuti ndiani wandakagara naye pano. Chirega nditange ndawachingamidza ini ndiripo. Makadi zvenyu munhu waMwari? Aiwa ndakagwinya. Aiwa kuona kwamuri kuita ndikuona kuti chokwadi aiwa makagwinya. Right, mhoresai mhuri yeZimbabwe mobva mawaudza kuti ndiani munhu wandakagara naye panapa nhasi. Makadi ruzhinji rweZimbabwe ndinofara kusanganiswa nemi. Imi ndimi vanhu vacho uye ndimi munoita kuti zvinhu zviite. Saka chirega ndichingokuudzai zita rangu munoriziva asi ndakuchingotongopedzisawo zvangu. Indon Simon Yon AK baba va ino mutambo weFidelis wamunoziva chokwadi uye wakaita mukurumbirana naSiyoyo ini ndinda ndiri baba va ino wacho ndinda ndiri murume waSiyoyo wekubasa. Aiwa tinotenda mawanzwa ndi baba wa ino vazhinji vanowaziva pamitambo yemadrama wakaita madrama akawandisa. Saka so baba wa ino tinokutendai mauyawo kuno kunhasi. So baba wa ino toda kuti timbonzwe panyaya yezvemitambo kuti so imimi takambokuonai muchiita zvemitambo yemadrama kwenguva yakareba. So acting yenyu makaberekwa muinazvo here zvekuacta zviya kana kuti makazoteedzerawo vamwe vari kuacta? Right, ineregai ndipapindure nemutoo uyu maviewers. Inini ndakatoberekwa ndiri actor. Okay. Ndikutobheliva ini maonera ndiri kuzvita ndotofunga kuti
pandakatoberekwa vanenge mwaka action kavakatoona kuti munhu anoacta because ndakati ndichikura paya ndopandaizorangarira kuti zviya zvandakamboita kumahombe zviya yaitori acting. Okay. Zviya zvandakamboita kumahombe kwatatiri yaitori acting through maonero ndakuona kuti nokuti pari zvino ndakazosvikawo stage yekuti ndokwanisa kudirecta vanhu ndopandaizoona kuti zvinotangira pakati. Saka zvinhu izvi ndongoti ndezvemuropa ndo zvandikuda kuedza. Alright, aiwa ndinotenda. Saka kuchikoro maiacta here pamuri kunyatsa kurangarira pamakazotanga kunyatsa kuti inini zvinhu izvi zvechokwadi ka ndo kwangu chaiko makatanga kuzvinotisa gore ripi? Right, starting from school inini kuchikoro ndaive munhu aiita sport. Okay. Sport ndokwakuri kusingasarudze kuti ndeipi. Alright. Saka kureva kuti even acting yacho kumhanya bhora ndingangoti every sport yepachikoro ndaiita. Saka ndokwakatangira tingati sport yangu. Alright. So zvekuzoona kuti ini ndine chipo ndakazvitanga ndakuimba. 2008. Alright. 2007, 2008 ndopanda kuimba ndopandagadzirachi maalbum angu andakagadzira vamwe vanomaziva vana Jerusalema vana denga idzva vamwe vakatoona nemavideos acho ndokwakatangira nyaya idzi manje. Ndopandazoona manje mukuru manje anonzi Stephen Musowe ndiye munhu akazoita kuti ndizopinda pane zveacta ndichibuda pachivhitivhiti. Alright, makasangana sei na mukoma Stephen Musowe? Alright, zvakaitika ndezvekudai so pane pakabuda Fidelis 1 ndobva ndaona semunhu aifarira mitambo semunhu ari mazviri ndakabva ndaona drama richi pascreen kabva ndati izvi zvinhu izvi ndo zvangu uye ndo vanhu vangu vekushanda navo. So I to approach him nezviriko mazuva ano nharembozha ndoti no pamusoro ini ngatauraona anonzi Stephen Musowe chichii bhosi ndaiona pascreen kapachibuda ikanzi aiwa ndini wacho ndikati nyaya idzi ndodzipinda seidzi zvikanzi wakatopinda kudhara utori mumazviri. Okay. Then ndobva andipa mukana wekuti ndiende kupi ndisvike pagweru. Alright. Saka inini ndiri mukadoma ndobva ndaenda kugweru ndobva kutongondidirector ndikasvika ndasvikawo akanditambirawo zvakanaka. Right. Semunhu aifarira chunhu iye akangoona ega kuti uyu ndiactor akangobikwa kare. So haana kutora nguva kuti andiise pascreen. Okay. Tikangoitawo mainterviews tikapedza ndokwazvakatangira ikoko. Alright. Kuma 2012 ikoko ndokwazvakatangira. Right. Aiwa ndinotenda baba waino nekutsanangura kwakanaka. Saka so ngatichitarisei imimi pane madrama amakaita mukurumbira zvakanyanya kusanganisira na Siyoyo. Muchiri kurangarira here kuti muri muchishanda na Mr. Musowe makaita madrama api neapi kana kuti akatowandisa? Madrama ndakaita na Musowe andinorangarira kuti iwawo akaita mbiri inini ndikasimukawo ipapo panova ndo pakatangira kunzi baba ino. Right. Vana baba Karo vana Mukorombindo vanonyatsoziva madramas aya iFidelis kouya Zibhodho kouya Muchabayiwa. Saka iwawo mafirimu iwawo ndo mafirimu akanyanya kutoita mbiri. Though kwanga kuine mamwe akaita mbiri naye Musowe the likes of vana Kuraone vana Nzungumriva and the likes but inini ndavepo iwawo ndo wakazoita mbiri andataura nezvavo. Alright. Aiwa tinotenda. Saka pamaiacta paya muchiacta nana Siyoyo pana Fidelis paya wamwe vanhu waitofungidzira kuti pamwe Siyoyo anotoroya kazvima chokwadi. Yeah, you remind me of this story. Pane umwe mwana wandakaona naye drama tichitengesa. Like pane pakangosvika pakuti firimu rinosvika parinoti akamhanya mwana yeye akatorovera. So vanhu zvaitwa naSiyoyo zviya zvaita kunge
zviri real. Chokwadi. Saka maitiro ataita mafilm edu aita kunge zvinhu zviri real. Zvokuti vanhu vanga vakutosvika even kana kumumhoresa. Saka pataifamba nemotikari tichitengesa madhiski, vanhu vamwe vaitoona vachitotya kusvika padhuze naye. Because zvinhu zvainyatsokuitwa nemazvo. Saka the reality the acting yakaenda kuita kunge reality. Saka vanhu vanga vakutoona sokuti tiri kusangana nemuroyi. Hence she's a creation. Andovavo mai vewadzana. Alright, baba ino. So tiri kutarisa isisu magadziriro amaita imi mainyatsa kugadzira nemutoo upi kuti zvinhu zvibva zvaita kunge fanika zvinhu zviri kutoitika, experience ya mainyatsa kuita sei, maidirectwa sei na Mr. Musowe kuti zvinhu zviya zvibude semabudira zvaita, because pane mafilmu atiri kuona zvedu but paya maidzikisa gecho. Right, DJ1 rega nitaure ndichiti uya yandidirector muhombe anonzi Steven. Even maviewers akanditarisa chokwadi anonzi Steven Musowe, the director muhombe. Tingangoti muno muZimbabwe is one of the best directors. Anditika saka zvaitika paende zvokuti madirector anoita story yake, madirector anoita munhu wake, ndiwo aita kuti chinhu chizonoita bond. So iwewe manje ukadirectwa zvakanaka, the story yakadirectwa zvakanaka, then chinhu chamunonogadzira chinhu chihombe. Also kune inonzi combination. Aigona kugadzira inonzi combination yekuti ndikatora nhingi nanhingi ndikamusunga pagejo 1, hakuna anoenda kumberi, hakuna anosara mumashure, vanenge vari tale. Then chodhonzeka zvakanaka. Saka ndo zvaiitika ipo paya. That's why vanhu vaiona kunge zviri zvitoraramika. Yaishuwa because of directing. Graphics redu mwaiona siyoyo pamoto bhururuka unopinda mumakore. Then kwatori nevaitoita graphics ndofunga vanotasa anonzi mabillboards aiona. Alright, yaishuwa. So ikoko kune vaitoita graphics nemazvo, risiri ungotora ungodzimikira. Saka zvinhu zvedu zvaibva zvava neudzamu, zviva zvinhu zviya zvakarongeka kuti kubva kuma-actors acho toenda kudirecting yacho. Saka kuuya kudignity zvinonobatana zvese zvoita chinhu 1 zvobva zvagadzira a very good basa. Aiwa tinotenda. Saka izvozvizvi baba ino takaona vanhu vakawanda vakanakidzwa nemitambo yenyu, asi zvakabva zvaita kunge fanika pakambonyararwa. Zvakaita kunge fanika pakambonyararwa zvokuti Fidelis kuti yakapera here, hatichanyatsoziva kuti Fidelis yakapera here, because ndo yaiteerwa nevanhu zvakanyanya panguva yayo, ichibva yandoti zii. Ipapo hatina kuzoona kufamba kwezvinhu kuti zvakazofamba sei. Saka mherori mungatitsanangudzire ipapo kuti makapafambisa sei, makabva mamira kuactor here kana kuti makaita sei? Okay. Thank you so much. PaFidelis, Fidelis ifirimu rakaitwa rakareba, rakaita mapatani okwana kuita 22. Saka izvozvo zvaikonzerwa nekuti vanhu vairamba vachirida. So Fidelis aifanira kuperera part 5. Then vanhu ndobva vaita inonzi demand kuti Fidelis mauripedzerei ifirimu redu, ngaridzoke musystem. Then director ndobva vagara pasi. Asi menge matoripedza ranga ratopera. Saka raifanira kunge dei rakaperera pa5. Then vanhu vazodzoka, ndonzwa vamwe vazhinji vachibvunza ko Fidelis 6 yakazodidi. Fidelis 6 kwakusina, angari ma-interviews chete. Rakazotangira paya yakunzi the return of Siyoyo, that is Fidelis 7. Saka izvozvo kurova kuti ndofunga ndanda nematemu maviri ndiri manager wekuMusowe Platinum. Akatanga kumanager ndofunga kuFidelis 4. Baba Fidelis 4 kusvika pa22 ndo kwandai manager achi Fidelis drama yacho rese production yacho yese. Saka kuzobva ipapo kusvika ku22 yanga iri process. So
vanhu ndobati amunoziva zvinoitika pakurarama. Vamwe vanhu vanoroorwa vasikana vatete navo vaya vanokurwawo voroorwa because drama rareba. Saka vamwewo vanofawo. The likes of tine late members edu vanenge vana Baba Chenai, vana Tete Jenny, just to name it. Saka izvozvo zvinokonzera kuti the combination yanga iripo iyaya imboita kunge yadzikira. Why? Because vamwe vaenda kuJoni, vamwe vaenda kuAmerica, saka vanhu kuzobatana kwekwa kunetsa. But zvadaro manje Fidelis yasvika pa22 taipedza. Iwo maviewers acho iyemi ndimi the same people vakadzoka nokunetsa. Toita sei because number dzebuda pa screen ndedzangu. Sa manager wako. Ndobana weKufidelis. Ndobana dzokera kuna director ndikati director ini ndatsukira nemakosi. Mukuru de maita plan. Ndopa mukuru wambotsika vanga vane zvimwe zvavanga vakuita ndikaramba ndakapresa. Ndo mukuru pavakazoti ndakunzwa. Chirega tichidzokera tiite saka yoitwa sei. Tikati zvitori nani idzokera ine zita rokuti Fidelis. Saka yakazodzoka manje yakunzi Fidelis Reloaded. Maviewers ndiri kuvaudza chokwadi. Zvokuvanza ndovanzire. Gentlemen ndovanze. Fidelis yapo pamascreens yakadzoka izvezvi yaane maepisodes. Yakatotanga yakunzi Fidelis Reloaded. Yaane maepisodes anokwana kuita 11. So pasocial media itoripo. Izvezvi kumusowe Platinum Films itoripo izvezvi ungangoenda paYouTube, paInstagram, pachichi pese pamaTikTok nepaFacebook musowe Platinum Films Fidelis Reloaded yatovapo. Saka kukufamba kwairi kuita Fidelis pane vamwe venge vamborimo vari kupfuurira mberi nayo kubva pamakatanga kuita Reloaded. Hongu pane varimo vatiri kudhonza navo ndima. But zvinoitika manje ndezvekuti kune vamwe vatisakwanisi kuwana. Ndizvozvo. But nekuda kwedemand yekuti vanhu vanofarira the storyline also ne some of the actors. Saka takakwanisa kudzorera mamwe actors. Then story ndobva yangono itwa mitiro wakavaita director. Asi ma-actors ndiri kudavira kuti havasina kukwana zvongwakaita. Alright. Aiwa tinotenda baba waino nekutsanangura kwakanaka. Alright. So nerimwe divi pakambofamba kamwe karunyerekupe kekuti bozi sisi taitsvagawo kati ini ndaiwa futi muteeri waFidelis. Saka so pane kamwe karunyerekupe kakambofamba kuti no baba waino wakabva kuFidelis wane chikwata chawo amene uchinga chokwadi mungapatsanure sei ipapo? Alright, regai ndinyanya kupatsanura zvakanyanya kunakisisa kumaviewers angu. Well, inini naMusowe hatina kumbopatsanurana. Inini neFidelis hatina kupatsanurana. Mukatoenda paFidelis Reloaded papo tiri kutobvarura ngoma zvekutodaro. Atorima one. Ndine production inonzi Simpro TV. Vamwe vanoziva ichinzi Simon Productions. So Simon Productions iya ndo panana ndo yanga ina Mainini Sali. Then ndo yanga ina Blood Hands. Vanamurora vana Sawira wako etc. So mafilmu yopa ndakamaita ne Blessing ya Stephen Musowe. Tichitoshuta Mainini Sali part 1 and 2. Akatouya Musowe kukadoma. Kapata shuta ne Blessing yake akatoti ndakutanga kukupusha kupinda hapo. Kuroti ndiye akandi anointa panyaya yebasa iroro. Saka akaona kuti aiwa iyi product yaibva. Saka chero akachita zvinhu zvinoenda kunyika handinyare. Saka iye aitoziva kuti zita rake uri protected. Saka hanyare vamwe vakabva vanakirwa neMaini Sali vakaputika mabhachi. Vamwe vakanakirwa neBlood Hands vakatsemuka mabhachi. Saka kurova kuti ini naMusowe hatina kuti hamuna kuparadzana. Asi pane inonzi Simpro TV. Simpro TV ichannel yangu inini. Yakabva pana iyo inonzi Simon Productions. Yangochinjwa zita chirongoti Simpro TV. Saka tiri kushutawo nerumwe rutivi tiri kupi? Tiri kwatinenge tiri. Kana call ikangopinda, kana ingava message ineka
ineka full stop chete ndikangona pakanzi Musowe right ndinotofona ipapo kana kutomhanya kunge ndichabvaruka bhutsi dzese ndakananga una director wangu boss ndo legend rangu ndo makuru vanhu vangu saka ini naMusowe hatinamboita part ways. Alright. Ese ari kufamba musocial media nekupa vachiti iye vakazoparadzana. That's not true. The truth is we are still together, we are still working together as one. Alright. Saka pana pa ningirikini pa muchinyora imimi baba waino ma filimu yenyu semunhu akatrainwa na Mr. Musowe akuziva ku director. Pa munonyora mafilimu yenyu imimi munotarisa chii kuti mugadzire kuti muburitse movie yenyu kana muburitse drama renyu munotarisei kuti mugadzire drama renyu imimi? Okay, zvandinotanga kutarisa idoctrine yandakabva nayo kwaMusowe kana kuti iri kwaMusowe kana kuti yatinoshandisa kwaMusowe inoti isusu hatishute zvinyadzi chero vanoona mafirimu andinoita vasati vakasangana nezvinyadzi. Alright. Because izvozvo nekwandiri futi neChristianity yangu ndinongobheliva kuti zvinhu zvangu zvichablesswa even zvisina zvinyadzi. So izvozvo ndo zvinhu zvandinotanga kutarisa pastori yandiri kugadzira. Ndaigadzira ndotarisa introduction yayo ine intro yakanaka here, ko tapakati apa vanhu vachakotsiri here, then conclusion yacho yakamira sei. Saka izvozvo ndakazvitrainwa. Even the camera pamunondoramba ndichidza nchiti ndiyo mentor wangu legend nyaya yekuti kubva kukamera zvese editing everything I was trained by Stephen Musowe. Saka zvinongozosiyanawo pamwe pakutiwo pamunhu paunoramba uchidzidzawo zvimwe unozowanawo mamwe matacticswo akasiyanawo nemamwe aungaonawo, but mafilimu edu mukatarisa anongoenderana. Zvakazongosiyana ndezvekuti ini ndakazopinda deep into zvinenge ma-action and also mahora imwe iri too deep like vanoziva Blood Hands. Ndakaiona. Saka ipapo pangonoita kamusiyano but chingori chinhu one. Ko pamatitle pamunotumidza mazita zvakafanana nekuti mazita munotumidza ayaya mamwe acho unogona kutanga kutovhunduka kausati waona movie. Like kuti Blood Hands ngatarisa munhu akatongoona title yokuti Blood Hands anotoda kuona kuti maoko iwawa neropa akamira sei. Saka iniwo ndakazoshamisika ndakuona imwe yakanzi Maoko Matema kuno kuHarare pandangoona sokuti isame title yangozoendawo kuchirungu nekuchivanhu. Pane vamwe vakazoitawo unonzi Maoko Matema kuno kuHarare. But izvozvo kungonzwa kuti Maoko Matema Blood Hands maoko ane ropa munhu you want to follow. So unozoona kuti ropa racho riri papi. Saka iwewe semunyori manje ndiwo kuchifanira kutsanangurira maviewers kuti ropa riri apa neapa ndo rataireva. Alright, aiwa tinotenda baba ino nekutsanangura kwakanaka. So nhasi mauya kunoku tinokutendai nekuda kwekuti muri yeZimbabwe vamwe vangu vasiri kunyatsa kuziva, vamwe vari kuziva vamwe havasi kuziva, hatizokwanisi kuzobata nyika yese. Saka so tafara muchititsanangudzira kuti no imimi namukoma Stephen Musowe hamuna kuparadzana asi nyaya yekuti iwo uri kuchimbo tichidai so ini ndichisakurawo kumunda uku basa richitodini basa richifamba zvakanaka. Right, mazuva anaya tiri kuona vamwe vanhu vari kuuploada pamachannel. Mungakwanisa here kutitsanangudzira imimi kuti ngei kumashure uko wana Fidelis wengu asiri kuwanika pamachannel pama-YouTube? So zvakaitika ndezvekudai so Fidelis rakambo-uploadwa but kune inonzi copyright. Music yataishandisa kudhara taingonodzipura paalbum rachibaduru. Amai ndinokumbira riregerero and you know with copyright inobva yabata. So takaona kuti madramas ayarambe ari pamhepo azvaiita. So akabva abviswa madramas aya. Zvoreva kuti izvo
akuuploadwa izvinezvi asisina music yavanhu ane music yatiri kugadzira iyoyo hakuna copyright ichabatwa so maviewers edu tiri kumapromisa kuti hakuna drama richabva pamhepo starting from now pane avari kutoona iwawo akangonaka akachena alright saka tichitarisa isisu nevamwe isisu inini ndichikutarisai nevamwe vanhu vanokuzivai baba ino muchiita madhirama ndofunga muri kutaura kuti mati 2009 ndiani pamakatanga kupinda kuna mukoma Steven 2012 handi hasi nhasi kudhara so kuna vamwe wechidiki wari kutanga kugadzira mafirimu izvozvizvi wari kukuonai imimi ndimi malegend acho ndimi tichitarisa nyaya dzemafirimu ndimi vanhu makabva nemafirimu kudhara nemadhirama kare so kuna umwe nhasi ari kukuonai ari kuda kugadzira dhirama rake mashoko api amungavadzidzise amungavaudze kuti ukagadzira dhirama rako rakadai vanhu vanokwanisa kuona uye chingava chinhu chinorarama mashoko api amuroda kuvadzidzisa nekuti izvozvi kutone vamwe vanhu ari kutofunga kutogadzira content yake nhasi but kuda anenge asina rimwe ruzivo rwakakwana an advice yandingapa kune vachiri kutanga inhau yokuti munda haukohwewe in one day ichokwadi so chinototanga kuona kuti warima papi kana kuundukura mwavanodaro wozodyara wosakurira ende kana zvaibva hazvigari mumunda imomo ndopa zvaakuzoenda kudura manje ende kana zvamudura hazvigari mudura imomo zvinoda kuti kudyiwa kwacho zvinofanira kutanga zvapurwa kuti zvienda kuchigayo kuchigayo kunoenda munhu futi onzonodzoka nesadza ende kana dzoka neupu hwacho hausvike upu uchigadzikwa apo unotorerwa futi poto wobikwa kana wabikwa futi haisi nyaya yongoti sadza ragadzikwa apa raakuzodyiwa manje so it's a process so panotanga zvinhu zvese usangotanga uchifunga kuti zvongotanga zvakamachuwa it's not easy saka isusu edu patime yatakatanga social media inga isati yakurumbira ende taitengesa madhiski ichokwadi so hazvina kukurumidza kuchiitira sezvataida takazopindawo musystem imwe yanga yavako vamwe panhu vanga vatanga tanga vakamhanya chindiranawo nenguva handiti so advice yandiri kupa vanhu vechidiki nevamwe vari kutanga vamwe anasisi mascript writers nevamwe aiwa tsvagai maadvisors but it's not easy kugadzira firimu firimu harisi nyore kugadzira zvongoti unongofunga kuti ungangoita chinhu chotomuka chinakidza vanhu kunakidza munhu unoi uchibata brand dzake because kugadzira kwatoita mafirimu it's all about colonizing people's brains otherwise chero tikanyora kuti based on a true story zvinhu zvechingori imagination so imagination ndeyongoti tambo akanga achigara nambuya vake ndobva azoshungurudzwa akadai so kusitorina munhu akamboshungurudzwa zvemutoo kuti akazobayiwa netsono that's imagination but zvinongoita kuti zvikurangaridza kuti in real life zvinhu zvinoraramika ichokwadi so tsvagai maadvisors ini ndakatombovhura in advert yangu last time so advert iyo yanga iri yokuti vanoda kudzidziswa film industry uyai tibatei tibatei tikuudze kuti zvinoitwa sei even directing even editing even camera work zvese zvinoda kudzidziswa saka vanoda kutangidza musamhanya musakurumidza kumedza kutsenga kuchada ende vamwe vacho madirectors tinosangana navo mumwe vachizviti ndakatopenga vari kuudzirwa saka inini even now ndatanga kudirector wemamwe mafirimu angu nana 2014-16 ndichiri kuda kuudzirwa ndichiri kudawo kubatsirwa here and there because kudzidza akupere saka ndo advice yandinopawo kune vari kutanga alright aiwa ndinotenda baba ino nekuuya kuno muchiti Paul zvimwe zvinhu zvetenge tisingaziwe kuti alright ndo mafambiro ari kuita zvinhu so mashoko amuri kuda kusiyira muri yeZimbabwe nhasi wari kukuonai ndeyekuti kudii mashoko andiri kuda kusiyira mhuri yeZimbabwe ndeyekutizve regai nditange nokutendai kuti makanyanya kuti ndizikamwe inyaya kuti maitenderedza zvinhu
Toda kutendawo vanhu vaipairesawo madhiski edu last time. Ndovakakurumidza kuti tikurumidze kuzikamwa. Ndo tazikamwa makaramba muda kuti tingozikamwa kuti takuita loss. But ndongoramba ndichikutendai because you pirated us at the end of the day. Ndakada kuzikamwa kuti kuna baba ino. Muri yeZimbabwe toda kusupportwa ndo chinhu chakakosha. Mukadza kuchinzi kuno like nekusubscribe musangoteera pamashade zvekushaiwo munoti followawo muchisubscribe muchilikeawo. Muri yeZimbabwe ndimunotiita kuti tikure. Uye mukationa mumastreets umu tisina zvimwe zvatinazvo zvikwanisiro makatikunda pane zvimwe iwo haisi mhotsva, it's a matter of time. Saka tisapotei takadaro, masangane nemustreet ndakadaro, musataura kuti wapera wazodii and stuff. Izvozvo zvinouraya spirit because chipo chakaiswa naMwari munyika but mukana unenge usati wasvika kuti usimudzirwe. Saka munhu yamusamu-underrata. Unlike to other countries, kana munhu ari celebrity anogona kutonyora ma-autograph and stuff. Anokosheswa. Why? Because he or she brings entertainment to people. He entertain people. Saka munhu yakakosha. Saka ndozvandada kusiyira muri yeZimbabwe kuti muri yeZimbabwe rambaiwo muchitiremekedza sezvatinokuitaiwo mumastreets umu, muchiti teverawo muchiti followawo. Ndofunga ndine channel yangu maybe pamwana ida kundibata. Exactly, zvakakosha izvozvo. So DJT1 vamwana vanogona kunge vachidawo kubatsirwa neni. Vamwe vanogutsikana kuti anogona kutibatsira. Simpro TV iriko Harare. Munogona kutibata panhamba dzedu. Dzekutanga dzinoti 0775 097 536. Alright. Then dzechipiri dzinoti 0715 927 204. Then munotibata ipapo. Alright. Then tobatsirana. Ndo kuSimpro TV. Vamwe vama-actors anoita zvekutotya kutosvikawo vachitotya isu hatityise ngoda kuti tiite tishande basa rende. Alright. So tati isisu Fidelis iri kuwanika pachii? PaMusowe Platinum Films. Alright. Aiwa tinotenda. Right, muri yeZimbabwe. Isisu tisati takutomboziva kuti kune zvinhu zvakadai. Isi pataitoona mafirimu taitoti zvinhu izvi zviri kutoitika. Saka so tinovatenda nekusimudzira mitambo madrama munyika yedu yeZimbabwe. Munoziva kuti zvakakosha. Zvakafanana nekuti munhu ukaona firimu kana une zvimwe zvinhu zvaungochifunga ukaona drama, pfungwa dzako dzinodzokedzana. Kana ufunga kuda kana undoponda munhu, pfungwa idzodzo kutovhiringidzwa kwaita uchiona zvinhu zvinonakidza kunokudzora kuti usaite zvinhu zvongochida kudini, zvongochida kuita. Saka zvakatikoshera kune vese vanoita mitambo munyika yedu yeZimbabwe, vanoimba, vanoita zveati, munhu wese anoita zvinhu zvinowaraidza munhu. Saiwa tinokutendai. So ngatiende kumachannel kwawo, ndofunga maudzwa kuti mafirimu awo ari kufamba sei. So pane zvinyowani here zviri kuuya? Regai ndikuvimbisei ndichiti ndinoita ma-culture movies. Saka tine culture movie riri kuuya rinonzi Muzinda waJinda Chikara. Also tine action movie rinonzi The Untrusted. Nerimwe rinonzi Dangerous Kid rakari chifanira kushutwa kudhara. Dangerous Kid ndakamborinzwa iroro. So ndo mafirimu atiri kutotanga nawo izvezvi gore chitotanga. Then kuMusowe Platinum titori akati wandeyo. Saka rambai muchiti follower. Thank you very much muri yeZimbabwe. So namba dzababa waino ndofunga madzinzwa wanoda kuwabata kana wanofungidzira kuti andine chinhu changu chandoda kuti ndibatsirwe, makasununguka kuwabata ndo vanhu vacho, ndo vana mazvikokota vacho wemutambo vanogona kutokudza kuti no shamwari firimu rako warinyora zvakanaka but ngatigadzirise apa neapa kuti chinhu chedu chiwe chiri chinhu chinorarama. Munoziva kuti firimu rikagadzirwa hazvifaniri kungoti rinongonakidza nhasi mangwana harichanakidzi. Tikatarisa vana Fidelis kana kutarisa mafirimu amaita imi kuriona nhasi soka muriwo unotsva uchinakirwa chete ani mukuzviona. Saka
kugadzira chinhu chine uremu, chinhu chinorarama, kwete kuti ukagadzira chinhu nhasi choita ngefanika chovhepa mangwana chatonakidze wakutotsvaga zvimwe. Saka ngatigadzire zvinhu zvinorarama. So thank you very much muri Zimbabwe, tinokutendai kana kari kekutanga kusvika pano patichikachi MTV. Ndokumbira kuti wosiya wa subscriber, wosiya wa follow page renyu kuitira kuti mangwana patinenge tichibatawo dzimwe nyaya musarasikirwe nenyaya dzakadaro, muchioneka zvenyu baba waino watereri tichibva pana. Aiwa, ndinoti sarai zvakanaka. Moramba muchititsigira, mosigira murume wandinayo musarega ubaya button. Chokwadi. So thank you, bye bye. Bye bye.